vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai zvakangoma zvovedwe. Hanzi makadii zvenyu mukomanashe, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostera nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Inini mukoma on a daily basis ndinomeka sure kuti ndichingosvika pabasa ndinobva ndadownloada maconfessions manyowani ndobva ndatanga kumateerera. Saka nhasi ndangoti ndichingouyawo pano kuti ndinge ndichibvisa nyadzi ndichireururawo izvo zvandinoita. So pabasa apo pandinoshanda ipo panoshanda vakomana vaviri avo vanoshanda semagarden boy. Vose varume ava vanobva kumusha, then inini mumba ndinoshanda ndiri one, ndiri house girl. Ndikuda kureurura kuti nguva zhinji kana kuri kunzi murungu akasiya leftovers, because varungu vanowanzo kuswera vasipo zvavo pamba. Saka zvikafu zviya zvavanenge vakabika the previous night, then inini mukoma vanobva vasiya note kana kundinyorera pa SMS kuti musazobika breakfast, munongodya leftovers ivavo. Then zvandinozoita mukoma inini ndinobva ndazoudza varume vaya avo vandinoshanda navo kuti hanzi nemurungu nhasi munofanira kuti breakfast munge muchizvionera nekuti akakanganwa kutenga chingwa. Apa chingwa, mazai, shuga zvose zvinenge zvirimo mumba mukoma. Izvi hameno kuti ndinombonyanya kuzviitirei, because zvimwe zvikafu zvacho zvavanosiya zvinenge zvakawandisa, zvimwe zvacho zvinenge zvine maspices ekuti hazvitombonaki zvachose. But ndinongonzwa ndichingoboekana kuti vanhu ava vandinoshanda navo kutanga kunogara pasi navo ndichivapakurira leftovers avo anenge asiwa nemurungu wangu. Like zvakaitika last time ndezvekuti murungu ainge akabheka keki rake rainaka zvisingaiti. Then ndakabva ndatoona kutoti panapa keki iri hapana pandiri kuzoshare navo vanhu ava. Ndakabva ndaita zvivindi zvekuti iye mukadzi wemurungu aripo, ndakabva ndatora keki riya mushure mekunge andiratidza kuti ndo keki rataifanira kuti tinge tichizodya pabreakfast. Then akati andirakidza keke riya ryamukoma, ndokubva ndangoritora ndikabva ndariisa mune kamwe kafriji, ndikabva ndangoti tagovana. Then ndikabva ndanyepera murungu kuti ivo vainge vachiti vaizoda kuzoritakura by the time yatinenge tava kuzoenda kumba. Later on in the evening somewhere around kuma4 iye murungu akabva azobuda ndokubva azoenda. Ndakadhileya mukoma, ndokubva ndadhileya aina chaiko ndichiitira kuti varume ava ivo vatange vabuda inini ndisati ndachaisa. Pandakazoona vanhu vava kupfeka hembe dzavo vava kubuda gate vachienda, ndipo pandakabva ndatora keke riya ndikabva ndarisa mutuma lunchbox ndokubva ndaenda zvangu kumba. Asi mukoma, zvinhu izvi zvandinoita hakuzi kunzi ndinozviita nekuda, but ndinongokaruka ndazviita. Like kunyangwe zvikanzi pane zvinhu zvatinenge tichida kushare, ndikatonzi nemurungu enda unoudza vanhu kuti muri kufanira kuti munge muchishare chakati. By the time yandinozosvika kwavari varume ava vandinoshanda navo, ndinenge ndatofoma dzimwe nhema dzekuti zuva razvichabatwa kuti ndo manyepero acho andinoita mukoma. Hameno kuti murungu achati kudii neni, because murungu wangu anondifarira zvisingaiti, but ndo nyadziwo idzi dzandati ndikuda kungobvisa. Zvimwe kuda ndinokwanisa kubatsirwawo nevamwe vanhu mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi ndiri muteereri mukuru wechirongwa chenyu ende ndangouyawo pano kuti ndinge ndichizobvisa nyadzi. Zvakangoma zveveduwe, please ngativabatsireiwo mucomment section. Hanzi ndinonyima apa ndinonyepa nhema dzacho hameno kuti dzinombobva pai. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomanashe, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini mukoma ndakazvarawo nemu Nigerian. So uyu Nigerian uyu Wandaka Zvara naye mwana akabva azotura mwana wangu ndokubva azoenda naye kumusha kwavo. But I swear to you kuti mwana uyu kubva zvaakazodzoka naye kuno kuSouth Africa zvinhu zvatochinja. Mwana uyu anondivenga. For the first time in her life mwana wangu akandiudza kuti inini ndiri muroi, ende pacho pandakamurova
kuroya, ndiri kutopashaya mukoma, I am in pain. Inini nababa vacho we are on separation because of other several things. And ivo baba vacho vakati tarambana, vane mashoko avakandiudza ekuti at that time I just thought kuti tainge tiri vanhu vekuti we were just having an argument, but now ndava kungogara ndichitya kuti zvimwe kuda maybe iye paakaenda kunyika kwavo akabva azoenda kunogadzira mwana wangu ndokubva azogadzira neni wacho. Mukoma, ndakasvika pakusvipwa umwe ex wangu zvezve zvekuti I was too desperate. Gore rainge ratopera pasina kana murume ainge ambouya kwandiri kuti ange achingondiudza kuti naimi amai ndinokudai. Pandakaona kuti that was what was happening to me, ndikabva ndati zvimwe kuda marriage yangu iyo yandainge ndakabuda mairi maybe ndiyo marriage yangu yechokwadi. Saka ndakabva ndazviita desperate, even though ex uyu atori nemukadzi wake nevana vavo. So ndakadzokera kwaari ndokubva ndamuudza kuti I wanted us to start our relationship again. Iye semurume haana kana kumboramba, ndokubva ati it is fine. Asi mukoma, chakazondinetsa ndechekuti takazoti tahave a small argument ndainge ndinaye, ende chakaitika on that night ndezvekuti iye akati achida kurara neni sikarudzi yake, ndokubva yazoramba kumira. Saka yakati yaramba kumira kudaro mukunotanga kunetsana, because I just joked ndikabva ndati ko inogowana simba kupi nekuda kwekuti amainini kakumba uko ndo vari kuipedza simba, handiti ndivo vanogara nayo daily. It was just a joke mukoma, but munhu ndokubva andirova. Akati andirova kudaro ndokubva andisvipira kumeso, akangondisiya mukoma ndichichema, haana kana kumbondibvunza kuti ainge andikuvadza here, ndokubva angobuda akabva aenda kumba kwake. Since that day akabva andiblocker. I tried changing numbers several times, but akabva ati iye haadi kana kumbonzwa nezvangu. I then noticed kuti this is a trend that is going on in my life. Ndiri munhu wekuti ndava kungogara ndichingosemewa nevarume avo vandinenge ndichidanana navo. A lot of things are happening in my life, but chiri kunyanya kundishungurudza hangu inini handina basa, but mwana wangu, it is not an easy thing kuti mwana wangu Wandaka Zvara ange achindirejecta just like that. Zvakaitika ndezvekuti takati tatanga kunetsana kudaro, then murume akabva ati ari kuda kumbodzokera kunyika kwavo. I then went with them kuairport, ndokubva vatokwira vakaenda. Mwana, I used to speak with him, but after a couple of days mwana ndakangomuka ndokubva ndaona kuti manumbers ake eWhatsApp ainge ava kungoburitsa like without a profile picture. Saka it never crossed my mind kuti mwana wangu angasvika pakundiblocker. So ndakangoramba ndichingozama kumutumidzira messages. Ukuwo baba vacho vainge vaine hunhu hwekuti kana vakaboyekana nezvinenge zvakavabohwa vanongondiblutika. Saka pandakada kuvabvunza kuti nai mwana ari sei, he just blueticked me kutoti nditi ndiri kufona vainge vasingadairi call yangu. It then crossed my mind kuti mwana uyu kuti haana kundiblocker, why is it ndisiri kukwanisa kuona kana about yake. Asi kunyangwe tiri kugrupu zvezvia ndaikwanisa kutoona achitotaipa, but on my side ndaiona pasina kana online, pasina kana anything. This was like a family group, ndiko kwainge achitotaura nanamainini vake vanenge navangu. Then ndipo pandakabva ndazotaura nyaya yangu mugrupu ndikati inini handisi kukwanisa kuona profile picture, ndokubva ndazokumbira hanzvadzi dzangu nevanenge navangu kuti vange vachitarira kuti can they see a profile picture. Iye akabva ango execta mugrupu imomo just like that. Ndokubva ndatoziva kutoti so my suspicions were real. Mwana wangu ainge andiblocker. Why she had blocked me like that handitombo understand. Then paakazodzoka kunoku kuSouth Africa baba vacho vakabva vazondiudza kuti they were flying back to South Africa. Anyway ndokubva ndazoenda ndikabva ndazonovamirira kuairport because I wanted to have a clear picture yekuti mwana wangu what was going through her mind, why ainge adecide kundiblocker just like that. Ndakati ndichingonomuona kuairport ndokubva anditi you are a witch. Saka sezvo pari panzvimbo pekuti painge paine vanhu, I didn't want to cause a lot of commotion. Ndokubva tadriver zvedu tikadzokera kumba. Takati tava kumba murume ainge akangondimudhurira, mwana nekusaidi ainge akandimudhurira. Ndakazobvunza kuti ko chii chiri kuitika. Mwana ndipo paakabva azoti hanzi
with my dad we went to this other native doctor and ndakabva ndatokuonai. Hanzi vakandiona paketen iye nababa vake then natete vake like father's sister. Hanzi vakandiona paketen ndichitoroya. Hanzi inini ndinoroya. Saka inini ndanga ndichizama all these years kuti ndinge ndichimudzidzisa ndichimubatisa like zvinhu izvozvo zveuroyi. Mukomanashi, I swear to God kuti handisi munhu ane moyo wakashata. Handina zuva rekuti ndingati ndakamboshuvira umwe munhu chakashata, but izvi ndo zvandava kusangana nazvo. So I don't know kuti manipulation iri kuitwa mwana wangu nemurume uyu wandakambogara naye imanipulation yekuti iye pane nganga dzaakataura nadzo here dzekunyika kwavo dzikabva dzazongomeka sure kuti my image inongobuda pazvimaketeni zvavo izvozvo, then mwana obva abeliever kuti in truth inini I am a witch. Iye mwana uyu anototi she does not want to be close to me. The last time she just sent a message akati iye I want to move back to my dad's country and I do not want to see you ever in my life. I am heartbroken mukomanashi kuti ndinge ndichiluza mwana wangu ndinonzwa ndichirwadziwa. I don't even know what to do. Ndinokumbirawo kuti munge muchindibatsirawo. Please postaiwo nyaya yangu nekukasika ndikwanisewo kuwana help mu comment section, because as we are speaking right now I am no longer in my normal senses each and every day. Mukoma ndiri munhu wekuti ndinogara ndichingochema kana kuri kunzi sezvinhu zvekunzi kana kuri kutambura handitamburi asi ndiri kungotambudzika mupfungwa. I have suffered so much. It is just a short period of time that I have suffered, but I am no longer my normal self. I am always locked up in my house. I do not want to go outside because ndinongoti ndikabuda panze ndobva ndatanga kurangarira all the bad stuff that are happening to me. Ndakatombozvibvunza ndikabvunza hama dzangu kuti kasi ndiri muroyi, kasi ndakatemererwawo nyora dzandinongonzwa dzichinzi ndo dzinotemererwa vanhu wobva waita muroyi, but hama dzangu dzakazama kuenda neni kumaprofita akasiyana siyana. Hapana kana mhepo yakashata yakanzi iri pandiri. So I don't know, I am confused. Inini zvangu ndava kungofunga kuti maybe murume akangondiwanira mukana wekuti ange achinditorera mwana. It is not an easy thing saamai kuti unge uchitorerwa mwana uyu mukoma kuti ange achizoenda kunogara uko kuNigeria kure kudaro. Ko inini ndichange ndichizomuona zvadii? Mureva kuti mwana wangu achazosvikawo pakuita vana vake without ever her showing me kuti these are my grandchildren. Nezera rangu randava naro mukoma, I am so desperate. And chinonyanya kundirwadza ndechekuti in my first marriage ndakabudamo ndisina mwana, so that thing yekuti handina mwana ndo yakazokonzeresa kuti murume ange achita sekunge asingandide, and at the end of the day ndikabva ndazongozviburitsa ndega mumarriage. That ex-husband wangu uya wandakazombo approacha zvekare uya wekuzondirova. So ndakazoti ndatanga kudanana nemurume uyu wekuNigeria, then ndipo pandakabva ndazobatira pamoveri, and right now he is trying to steal my child far away from me. Please help me vanhu vaMwari, for I feel as if I am losing my mind. I am losing it on a daily basis. Hey vedarindo, message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngativabatsiriwo mucomment section. Zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi ndinofunga kuti zvimwe kuda pane mhepo yakaiswa pandiri, because ex-husband yangu marovero acho aakandiita, hanzi ndakangoroverwa kuti ndainge ndaita joke yekuti amai nini ndo vari kupedza simba rose, pamunozouya kwandiri munenge musisina simba. Hanzi ndakatotaura ndichitoseka, munhu ndokubva atanga kutondidira zvibhagera. Zvakangoma hazvo veduwe. Rikidzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini mukoma ndine zvinondirwadza zvakaitika kwandiri. Ndakabirwawo mari nemusikana, handizivi kuti ndingati musikana kana kuti mukadzi here, nekuti inini naye tainge tisati takwanisa kuenda kunobvisirana pfuma, ende zvimwe zvezvikonzero zvainge zvichikonzeresa kuti titadze kunobvisirana pfuma, it was because of the lifestyle.
iye munhu wekuti aida kungogara ari kumusha, aingoti akangoshanda 2-3 months sezvo ainge achizvishandira obva atoti mari yangu yandawana ndava kutoenda kumusha. Aiti kunyange akabata kana ka 3000 munhu obva atoti mutrack obva aenda kumusha. Saka takava vanhu vekuti takanetsana for a very long time. Saka mukunopiwa ma-advices nevanhu, pane vamwe vakazonditi inini ndaifanira kuti ndinge ndichiunganidza mari, ndobva ndaitawo tumwe developments twekuti ega anozotyawo like kuzonditiza. Mukoma ndakabva ndatanga kuunganidza mari yangu yaya, saka ndaingoiunganidzawo mumba imomo. Iye ainge achizviziva kuti ndiri kuunganidza kamari kangu, nayewo mumba imomo ainge aine mari yake yaainge achichengetedza on her own side sevanhu vainge vasingaisi mari pamwe chete. Mukoma takazongohava a small argument, then ndokubva tatoitana sorry but ndakava nekamwe kakunyumwa because iye munhu wekuti haaiwanzo kundiita sorry, but on that night takatoitana sorry. Ndokubva tatoita bonde redu, takatorara takahagana paya. Mangwana makuseni akabva amuka achiti ainge achinzwa mudumbu, then iye akabva arekedza kuenda kubasa, inini ndikaenda kubasa. Saka ndakazoti ndadzoka Mukoma ndokubva ndaona kuti mukadzi mumba ainge asimo. Foni yake chakandirwadza ndechekuti akasiya foni yake. Dai kwanga kuri kunzi akatakura foni yake, zvimwe kuda ndaikwanisa kuzvisimbisa kuti ndinomufonera. Ndakati ndaona foni yake ndikabva ndaziva kuti there is no more munhu uyu atonditiza apa kuti ndimufonere. Ndaigomufonera sei because foni yacho ainge aisiya, akangotora mari, zvinhu zvake zvizhinji akangozvisiya. Ndakambochengeta hembe dzake idzi kudzamara ndazongodzisiyawo mumba imomo mandainge ndichigara, but I regret kuti hembe dzake dai ndakadzitora kuitira kuti kana ndikazowanawo mukana wekuti ndinosangana nevanhu vanogadzira ndaizongoshandisa hembe dzake, but now it is too late because ndava kutogara kune imwe province kure nekwandainge ndichimbogara panguva yacho iyoyo. But shungu dzandinadzo Mukoma ndedzekungoti angondipa like closure, so angogara on the other side of the table. Ndongomubvunza kuti zvose zvaakaita izvo why akasarudza kundirwadzisa, toti ainge asingandidi right, but why akazosarudza like kusiya andibira, obva asiya zvekare nefoni yake nesim card rake. Ende ndinongodawo closure yokungoziva kuti ikoko kwaari ikoko ane nguvawo dzekuti anombondifunga here as in zvaakandiita izvozvo, kana kutoti side rake hapana kana zvaanombofunga. Izvi zvakaitika Mukoma zvakabva zvandiafecta in such a way yekuti munhukadzi ndava kumutya zvekare, handichakwanisi kutemba munhukadzi nekuda kwezvinhu izvi zvakaitika. Please post for me. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi ndakarwadziswa ndikabirwa mari, but ndiri kuda closure. Kana uri munhukadzi, kana wakamboita zvinhu zvakaita so, please come to my inbox and share with us your own experience kuti panguva yacho pawainge uchizviita wainge uchifungei mupfungwa dzako.